Then gorero, that was, I think, in 1990. Ndopanakapuruswa nainzi mite chikoko. Vataura kuti ndavana contract kwamutare tichigara pahotel tichitambiswa pahotel chichi vataura life imwe iri nanatoimagina ndakagara paside peswimming pool ndakabata kagirazi kewaini ndopicha yanga iri musoro mangu tasvika kwamutare kuya kuona dheng hapana kana chiripo zero hakutorina kana ngirini hakuna contract yengaita hakuna kana contract hakuna kana chinhu apa kugara kwacho chaiko hatitorina tese but vanongana pamba pemukoma wake tese tiri kurara sitting room tiri 6 kwautanga kutendisa hamene kuni manight club ariko manje hatifanira kumboridza panapa tisingazoti ari kutotsvaga audition tatoraiti saka masongs hatisati tapractice kana one songs ndino masongs awairidza kufirst band rakurere sarungano chandas ridzaiwa boys dzongotera mashure angagona zvekupika vanhu vanogona saka ndotangoridza masongs angu iyongoimba pamusoro papapo zvotinonge zvanhu zvakapractice panga pasina practice saka inga amaauditions masongs iwe ndoatakazoshandisa futi even paalbum ratakazorekoda first album kwakumberi saka vatazonzi nogona kuridza muri kugona but bhendi tinaro kudhara tatry pano zvaramba tataanzara bvayatirova tiri mamutare imomo then vatazosangana nemwainzi jani anga ane mainstruments pamutare imomo but pamainstruments vatamboshanda naye but manje aimbanya mari manje paiti pakaita mari maisvika akawaridza zikalenda rakapidugurwa useri so chinyorwa kunzi kuenda kwatakaita kutown transport mari yangu imari yakati kudzoka kwatakati imari yakati maposta imari ainasozviwike ine way kuti even nyange maita mari yakaita sei bhendi maidzoka kamba mine $10 chete zvakataona kuti guys hapana kwatikuremedza mukoma wako futi tangoungana tese panapa then bvandanzwa kuti pane kunonzi kutsvingwe kuri kutsvagwa bhendi kupenalonga kweyo saka ndini ndakaenda kubva ndanotaura nakansela wacho bati uye but hatikwanisi kukubhadharai mari chaicho tongokubhadharai kaundi mari yemunhu 1 but tokupai accommodation mozongoona zvekuita nekamari kako mune mine accommodation mine mainstruments but motiridziro everyday pakabhawa kedu tatainwe savanhu vari stranded hatina pekugara tokuremedza munhu its okay but aina parambonogara kutsvingwe for 3 months tichipractice ndopatakatozonatsa kutanga kupractice mai patanatsosunganidza music then patazonzwa kuti pahotel paya patakambonyeperwa paya paya kunzi tofanira unoningirina paya paya pane vacancy pane bhendi rabva pambabva bhendi renzi Zimbabwe Clay Sounds then ndopatakaenda kobva ndanotaura navo zvikanzi uyai patasvikapo first month takatambira mushe second month mari bvaitanga kukatywa tauzvekuti nehotera manje bcause ainga ri incharge yekuti bhadhara ndiaitora mari oisa mhomo vamwe sisterani vaifura zvekumwasirei saka mari yabva iswa mhomo umwazva wavo tikutanga kuti amanhamo bhutsu dzapera kubvaruka pamuri kugara pahotel apa taigara room yanga iri zvangoita muno musoro pachiri chemapuranga chitangoenda mumwe anenge angorarapo pakona mumwe akararapo furniture yanga iri yanga ingori pramastove yanga iri mukona umo saka ataita manhamo svikatazoti gaizeka ngativhutiye mainstruments evanhu vatipe mari dzedu saband leader aita kakutya so sandangutamira pane paakambobva ndinandirevise paakambobva paamboenda kutown kuharare kunoku achingobva chete marari boys handitonotora mainstruments tora mainstruments vatauza hatisi kudzosera mainstruments kusvika mati pachi ndandakazonyora pasi nati figure ndeit uda mari dzedu vaitrai kunotenga mapurisa vataomesa musoro vatanotaura nemukuru wemapurisa sa mukuru wemapurisa akati nohafana imimi chini amyufani saka handisoda kuti mupinde pataiti ingounza mainstruments kuno ukoko ndodhila nawe nini musaisa mulowo maoko menyu vatanopa mainstruments vasara police station vatanga kwafona ndokuzopiwa kwatazoita mari yedu